Mutauro kuti chii chakaitika? Vakatisvikira takagara pamba. Saka patanga tikagara pamba paipai, vakasvika mapurisa iwayo, asi anga asingaratidza kuti mapurisa, nokuti vanga vakapfeka hembe dzavanga vakapfeka. Saka vakapfeka hembe kudaro, ndobva vasvika vachiti zvoni, ewe takamboya tikakuudzai kuti butsai zvinhu zvenyu, vanhu vakatakurwa vakaenda. Saka imi kura kuti makadzoka munomu, saka kudzoka kwamukaita muno, mukura kuti hamusida kubuda munomu, tobutsa zvinhu zvenyu mudzimba. Saka panguva yatakatege tibutse zvinhu, saka ndobva vatotanga kutopisa chi dzimba. Saka vachipisa dzimba kudaro, ndopatakatanga kunetsana nemumwe mupurisa. Ndatanga kunetsana nemumwe mupurisa, ndichitaura naye ndichiti, ako zvino apa mamiri hanti mapisa kudhara here? Madi kufamba henyu muchienda. Zvikachinzi muti akuda toda kutotanga tatomira, tatoona kutoti tingaone sei kutsva kwairi kuita, kupera kwaine kwese. Ndakati, saka kura kuti vanhu vese ava havaende here? Kwauda ta sei kwauda kuenda? Saka vanhu vese vakumira chi imba here kupera kutsva kwaenda? Zvichinzi, hamungatiudze kudaro kuti vanhu havaende. Saka kura kuti mutotaura kuti vanhu munomu anotofama havabude munomu. Saka ndopavakadzoka. Saka kudzoka kwavakaita paipai, ndopavakatanga kundisaira, vachitondurova, vachitibudisa zvinhu zvenyu pai mumba. Saka panguva iyo vachindisaira, vachindurova banje, handakunzwa kuti ava vasvika, Tapiwa Dhaisi kuti asvika panga pataiva tanga tiri. Saka panguva yandakacheuka ndichirohwa, ndopandakazoona kuti Tapiwa Dhaisi achirohwawo nevana vachirohwa kwavanga variwo. Vairohwa nemapurisa iwayo? Eh, vairohwa nemapurisa iwayo. Ndo vaivarova, vaivanga vane zvimupini zvavanga vainazvo. Saka vachivarova kudaro, saka ndopandakazoenda ndakuti nditakanisa Tapiwa Dhaisi, nokuti vanga vakamutsimbira, vakamudzipa, vamwe vakatsika makumbo, vamwe vakatsika musoro. Saka ndaitobata mumwe nomwe ndichikanda uko, ndichivasaidzira uko. Saka pakuvasaidza paipai, vaindirova futi ndichitakanwa munhu anga akatsimbira, nokuti vaitotashidza kuti da kutomuuraya. Saka ndakati, ah, hamusi kuranga munhu kasi munoita sei? Muda kutoura chinzi short, kuda kutomuuraya. Vanhu vachiti, ah, haikone kuda kamukuti imimi anga achikurwisai, kureva kuti kukurwisai kwacho anokurwisai sei imimi muri vanhu hobho, iye ari munhu one? Vachinzi hada kutosiya tatomuuraya, afanira kuenda kustation munhu iyeyo, kutomusiya tatomuuraya. Vanhu vachiti hazviite ka kuti muuraye munhu. Saka ndobva ndichimirai muone kufa kuchange uchita murume. Ndikati handimire izvozvo kuti ndione munhu muchimuuraya, zvino kuti mumuuraye ndisingamuoni, ndozongomuona muchachitunha. Zvachinzi, ah, hazvina kana nebasa rese izvozvo izvo. Vanhu vachiti, ah, alright. Saka tichifamba tichienda kwaita sei, kwatiri kuenda kwachona, kuporisi kwachona. Saka tiri murodhi tichienda kuporisi, ndopavakatanga kutaura kuti moziva kuti murume uyu ndeweMDC, tanhonga kadhi pamba. Ndikati, ah, kadhi acho mari nhonga pai nezvanga muchiita imimi pamari nhonga pa? Vachita nhonga panze paruvanze. Ndikati hakuna zvakadaro, asi weMDC. Zvachinzi, regai muone zvenyu, muchatoona kadhi rake reMDC richibuda. Ndikati, ah, ndezvenyu zvokugadzira nyaya dzenyu kwamunoita sei, kwamuda kuti kunge muchitoita imimi. Zvachinzi hapana kugadzira nyaya, nokuti agare weMDC togona kutomisa kana 5 kg yembanje, nokuti ndo zvaari. Ndikati hapana zvakadaro, haapute fodya, asi imi mutaura kudaro. Zvachinzi zvo anoputa fodya mbanje. Ndikati hazvina zvakadaro izvozvo. Zvikachinzi, kana imimi regai muone zvenyu, chatokubudisa renyu kadhi reMDC. Ndikati haina, handina kadhi reMDC. Achinzi, regai muone, murume ida kutomuuraya, nyange kuporisiko kwati kuenda kunomusiya enonguva tonguya unomutora toenda naye kwatini tichienda naye, hamumboziva kuti murume nyafamba sei. Nyange akatoenda kuchipatara, toenda kunomutora kuchipatara ikoko, nokuti simba cho tinacho, hatikuda kuti titomuuraya. Vakazoperera ipapo, tichitoenda mosvika tasvika kuporisi. Pavakakurova imi makati ndinge mabuda pekutanga, makazodzoka? Eh. Masiwa kupi pekutanga? Patikabuda tanga tikatomira kunze kuruvanze kudai sei, tikamira tikatomira kudai sei. Saka pakanhingina pavakazodzoka ivo mapurisa achona dai sei, ndopakazotanga kutozondirwisa ipo, vachindirova ipapo. Vanga vatobuda mukati meruvanze vakuenda kuti vaende kune dzimwe dzimba dzanga dziri kumberi.